kesi ndakaitonga handiti masabhuku iyi yakapinda kudhara iri pana uyu ari kuti akawanikidza uyu akarara nemwana wake uyu saka uyu anga akamirirwa mukomana akawanikidzwa uyu anonzi Jonas uyu anga akamirirwa naamai vake anga asiko last week mai vakabvuma zvimwe zvese izvi kusvikira vakapiwa muroora ndoda kuti muone paya irege kutitorera nguva mai vakabvuma zvese izvi kuti aiwa izvo ndakagara naye muroora akauya shuwa ndikavabvunza kuti munomuda here vakati muroora tomuda komwana vakati mwana anoda muroora ndikati aiwa hamubvumire munhu asipo ndopatikasiyira nyaya ipi handi ndizoveda ndikati inini ndiri kuda kuti Jonas kana auya totangira ipapo kwete kuti amai vataure kuti anomuda vari ivo kwete haikumirwe haisiye mutapo ndodare paripo saka motangira pakubvunza mwana anonzi Jonas kuti zvakamira sei dare iyo Jonas mwana amai wako kuti mudzimai unomuda usiku unomuda here mudzimai wako mudzimai wangu ndomuda Jonas mudzimai anomuda uyo mudzimai unoda here murume wako inini murume wangu ndomuda iwe unonzani Sharon nhasi tezvara vari kupi tezvara muripo right rakwana dare manje kana tadai ko baba wewe vari kupi baba mukomana undini ndiri pano yo ndimi good radare manje ko baba wemusikana yes magona vana vangu manje hatitaure nyaya dzevana venyu musipo kunyange tikanzi tiri dare but tinotoremekedza varidzi vechii vevana ndosaka makaona ndakaimisa svodzi rakapera ndakaimisira kuti mativi esai baba vemukadzi hapana baba vemurume hapana ndikaudza ana amai kuti hamuna right yekumira muchitaura zvevana vevaridzi mumusha mavo saka varidzi nhasi varipo saka hamenodare zviri kwamuri kubvunza futi varidzi vevanhu ndo patakasiyira kuti tizorimisa dare atozvara nyaya mainzwawo here yataura mukwashoni nyaya yemwana wenyu pamusoro wedare nhau hongu taizwa vana vatsanangura asi seni semubereki akangoona sekuti magariro vacho avari kuita muri baba vaani mini chokutanga musikana zita Richard hongu nhau havo angangobvuma kuti mudzimai ndinomuda asi chokutanga ndechekuti musikana achiendeswa kumba kwangangobvuma saizvozvo atoenda kwasabhuku akamboramba azosvika pakubvuma akati hongu mudzimai ndinomuda inogara zvedu kumba zvakanaka aenda vese futi saizvozvo kumba kwacho bvatisa zvakare hana kugarisana futi zvakanaka kusvika takuona ndikati mwana kuti tazoguma kushoko kana tazodai naikushungurudzwa zviita sati kutora katikaita musikana auya kumba saizvozvo tikati kuti nhau kuti tipedze rega tiende kune vakuru tinozwa kuti zvinoitawo here kuti mwana womunhu angangoitwawo zvese isi kukusiya baba hongu akungobvuma kuti hongu mudzimai ndinomuda zvipadare yarasvika muchana akudzoka mashure uyu mwana wenyu akanogara naJonas imi ndiko maenda unomutora vakatogara ndizvozvo
nokuti ndoda kuti ndigadzire pandarasika mwana wenyu uyu akanogara najonasi imimi ndobva mazomutora maererano nemagariro aita ikoko hamba kutoshungurudzwa ikoko tatoenda kwasabhuku kunza zvirinani kuti mumutore ikoko ko zvino zvavati vari kudanana makamutora aipa kumwe zvakudaivaridzi nyaya iyi ndofunga takatanga kugadzirisana kumusha tisati taenda kwasabhuku ndobva tatadza kuwirirana ndobva tasvika pakuenda unokwira dare kwasabhuku ndobva tagadziriswa mukomana akatanga achiramba musikana kuti inini mudzimai handisi kumuda sekutuma kwaakaita sadombo pakutanga kuti endai kwana foya munotinzwirawo kuti tikuda kudzosa mwana wawo hatisi kuita sei hatisi kumuda saka vangaitiitewo sei ndobva baba womwana akataura kuti inini ndikuda mombe 2 nezvekwaamai mwana wangu wodzoka zvake papi pamba sadombo adzokera mukati memusha wavo mukomana ndopa akati amai vako ivo vakapusa inini ndikuda kutovapa hangu mombe 1 yemahara ivo vakuda kutochaja zvimwe zvinhu zvakawanda pamusoro kuda kutombokurowa ndopa akarowa mwana wangu ndobva muzinga pamba ndobva andifonera aenda kwasekuru wake ndobva ndanzwa nyaya ndopa ndikaenda kwasabhuku patikaenda kwasabhuku mukomana akabvuma nyaya yake sabhuku ndopa akati nyaya yenyu yakaita sei yakanaka imimi kana muchiti hamusi kuda musikana iyi nyaya yenyu inoda kuenda kwamambo nekuti inini ndine pangu pandinotonga pandinoperera pawakanzwa mashoko ekuti vakuenda kwamambo ndopa wakatora baba wakati ndikumbira kumbotora pasaidi nemhuri yangu wabva wataura pawakadzoka ikoko ndopa wakati amuroora taakuita sei taakumuda ndobva tete wakabvunza wakati isusu hatisi kuda zvekuti mangwana nyaya iyozodzoka futi papi pano kuda kuti kana matora mwana wedu munogara naye zvakanaka akati aiwa tinogara naye zvakanaka vadzokera kumba kwavo ndofunga vakagara zvakanaka zvemazuva mashoma mukomana akabva atiza futi kudaro amai vemukomana vaitaura kuti inini mwana wangu handisi kuziva kuti ari kupi asi ivo vachiita sei vachitaura naye chakazondirwadza kuti inini ndizosvika pakuti ndiuye kudare ana bamunini womuroora wavo vaiona mavhidhiyo mufoni yaamai vacho vachiona mavhidhiyo ndopa akasvika kusangana nemaodhiyo yaamai yavaitaura nemwana womukomana achiti usamufonere usataure naye ende kunoku usadzoke nemwana womusikana akamuudza kuti iwewo kana uchida muroora anonzi sharoni zvara mwana wako mukomana umupe mukadzi anonzi sharoni kwete jona ndiwo mashoko akandirwadza kuti ndizosvika kuno kwamambo iyo makurukota ndikada kubvunza amai vari kupedzisira kutaura manzwa mashoko ataura ivi ndiri mamai vemusikana manzwa here mashoko ake ataura achipindura kuti anoda mukomana wake pavo uchitekisai kuti zvii muri kuzviona sei nekuti zviri kuita sekunge mwana wenyu asiri kuteerera imi mamai vake nebaba vake ari kuda kuenda chiti kumukomana ukutanzwa kuti mukomana ari kuti ndinotambira pamusoro nyange patikagadziriswa kwasabhuku mukomana akabvuma akati inini musikana ndinomuda akamukumbira riregerero musikana akabvuma akati mukomana ndinomuda asi magariro ekumba kwaamwene wake ndombakuti hamuna kunzwisisa mudzi wako mwana wenyu ane zvaataura imwe uri kuti kudii nazvo zvaataurwa nemwana wenyu vacho nhasi pamberi pamambo inini handingakwanise kumurambanisa iye nemukomana wake kana vachida kunogarisana kumba kwavo vanoenda kunogarisana asi chiri kundirwadza magariro vanga vaita mwedzi mungani vari wese ane mwedzi umwe wese akaenda akagara ari ega nemurume pamba sina mwedzi wechitumu murume paakauya akangogara mazuva mashoma ndobva atiza futi mukomana nyatsotasanangura nyaya yako zvakanaka zvekutaurwa zviri kuratidza kuti iwe unenge uda kuita chitsotsi apa toda kushungurudza pamusoro pemama nyaya yekuti mukadzi wangu tomuda asi zvino handina chandinacho zvekuti taurisa pamusoro pemama nyaya kuona kuti ini handina chandinacho asi handina chokuti ndichichengeta mwana uyu mukadzi wangu asindomuda asi handina chandinacho akakuudza kuti munhu hazina wembe adye mukaka ndiani mukadzi uri kumuda asi hauna uchauinacho akomuchengeta mwana wacho ndibaba chaivo chaivo nyangu hanzi haana chainacho mukaka ari kuuda asi haana mombe pamusoro changamira wangu ndinotambira mhosva yakapinda mumusha mwangu asi kutambira kwandinoita pendinoperera ndepekuti ivo kana vaviri kana vachidanana ndirongozvitambira sekunzwa kwamaita ndizvozvo taura ndira uyu mwana haana chinhu
ungomatambira imazvima muroora avo asi uyo ari kuda mwana wacho agomuchengeta muroora wacho haneni kuti zvichaita sei unodiwa zvinodiwa uye haana chinhu imi manje matambira muri kuita sachata sei nazvo maererano nekutsva kwemwana. I'm sorry. Munongoziva kana mwana achiri mudiki hana inorowa kana zvinhu zvichinga zvasvika paari. Saka inini sababa ndokwanisa kuedzawo nepenogonawo kuti ndedzewo kumirira mwana wangu kuti zvinhu zvifambe mune zvakanaka. Makore mangani? 19. pamusoro wedasi iye mwana wangu mukomana ari kuda musikana wake sei achitiza musikana akabuda pekutanga akatiza ndakamufonera naiwe uri kupi mukoma wake ndiazodaira ti musatambudzike jonai kupi kuno apa izvino futi abva abuda futi kechituku nai mijona ari kupi ndotozonzwa nemukomana wakasiyara iyo ndiye akatozotaura kupa kuti musatambudzike jona ari kupi ari kushuruka sei ari kutiza mukadzi wake ari papa mwana wangu second born jona ari kutovhara mhino kwaari achinosvika shuruka asi haana chinhu haana furira mberi chipindura sati kairi Pamusoro ndimupindura semwana wangu. Ndopenda mbotaura paya kuti semwana hana inonga ichirowa apa kutoti atodzoka kuno kunda kuti zvikutokwirita mai kuti asvike pano. Ukuvhunduka mudzimai. Kuvhunduka. Achiri mwana mudiki. pamusoro weda ndoda kupindurawo zvamuri papa kuna nkurungai wangu vari kubvunza vedare kuti jona sei achitiza mukadzi wake ko ivo sei vachitaura najona vachimuti ukusafonere mukadzi wako odhiya ichimuna here ndinayo ishe chokwadi here kuti makamufonera ndaitaura pamusoro pandakataura nezvazvo izvozvo muchitifona pafoni pangu uyu muroora wangu ndaimpi muroora wangu ainjomunda aite sei achiramba ngatiite izvi achiramba naiwe ndibva nemwana wangu kusikana afunga changosvika ndibva ndati naiwe kokubvunza kuti ko muroora aripo here wazvozvini kushanda ndega izvo zvakagara kumba muroora saka uda kuti tiite zvokuita sei iwe kana uchida mwana wangu kana uchida kuti uite muroora bereka mwana kuti mukomana uite sei upesharona aite muroora wako izvo zvakagara kumba ndikushanda basa ndega nditori munhu ndezvozvo ndipandaitaura izvozvo akangokuudzira mubvunzo wangu saka muri kuti kudii ngezvemuroora mwana wenyu ati anomuda ini muri kuratidza kuti hamuudi aiwa vanodana navanhu vaviri ini ndini ndinozovakiridza kuti muchawana uite sei upfumbire muroora wangu ndakamuudza katite zvakati anotasi hamene kuti chine gumbu chanenge achifunga murume wake here kuti chii chinenge chiitika paari asi kutogoziva saka pamwe ndo zvacho zvinenge zvinondibata inini pamwe iye nebata otiangu yakaona ndo zvanenge achiita saka inini asi kudiwa pamba kufunga kwangu hamusi kunyanya kubatwa naizvozvo mukubatwa nokuti mwana wenyu mudiki zvekutaura munenge musati matombogadzirira kuti aite muroora auye nemuroora kuti nguva yamagara naye idiki zvokuti mutaure zvamukutaura kuti arinanga kuita zvakati muroora kubva achiuya ini ndakatomutambira uya siko ndakagara naye muroora wangu ngatigare muroora muzinatosanouu then uyu auya afonerwa uyu agara ona sadziri wako igasana nemukadzi ndoona mwana wangu uchirara nemukadzi haasi kurara mumba wese uyu akurara mumota uyu mukadzi akurara ega mumba saka pane rudo here apa ndona chii chikuitika pane rudo here apa mukadzi uri kumuda here wewe saka hamenerekanibunaye baba ndimadini ari kurwa neana saka kana paana nemagadzirisa sei kuti vagarerisana haini kugadzirisa kwangu ndikaita ndekuti sezvo yapinda mudare kudai kwamuchimwedzawo kuchimubvunzisa kuti ko zviri kufamba zvakadii bhozi ini sababa pane pendinopererawo bhozi kana ndaakuzonyanya kudzikadzika kana wapinda mubhedhu remwana sikana zvimutauro zviuzinzwose
inini kutaura chokwadi inini ndibata kuti ndinzingiye ndonoshanda munda ivo vachiziva kuna Jona vachibvunza inini kuti Jona akaenda ku ivo vachiziva kwaari vachitaura naye saka zvaingondibata kuti ndiye ndonoshanda iye Jona wacho achinditiza ndiye ndichichanda ichi ndikushandira ndozvandikati pamusoro Jona pane mubvunzo wabvunzwa namai wako sei uchitiza tiza mukadzi wako uchipindura mubvunzo yavo musoro da sezvo ndambotaura kuti yawedzera bhomu isati yanzenziwa nzira dzakafa gondo pamusoro da ndinge ndichitiza nokuti zvinge zvichiri kundiremera kuti inge sati ndambogara nemukadzi zvenguva yakareba zvinondiremera mukadzi anorumba utaura zvakadaro wakambozvida wave watumwa nani zvawakazowanikidzwa nawo nhasi unova kutiudzawo kuti zvinenge zvineremana chii chaukutaura usangoti chii kana kuti wakabatwa naye hasiri iye uyu kwakazoya mumwe sei usina kutya pawakabatwa ndiye wandakabatwa ndinaye hana kuya munhu apa wavhunduka chiya zvavo official ka zvava pamutemo ada kuti zvirambe zvakawanda pamusoro ndairikuitika monera ndikuita uyu mwana ndautosimbisiwa iwo watopara mhosva hombe mudare muno nokumabereka vabereka vana kuberekera iwo chete asi makazodanana madanana iwo wakutiza wakunda kuhama dzako saka uya munhu anofungawo futi zvangaitaura saka mukundishandisa imi muri kuziva kuti kune munhu muri kutukisa amai hausi kuzvionawo here zvo zvinogadzira chii kana uchizviona ipapa ndanzwa achitaura kuti handinashandinachindentiza mama achitaura kuti anenge achirara mota ndeyemapurisa here kana ndeyekunestudio imota yani chauko dai John anzi mota ndeyepolisi here yaunorara pamba paundeyekunestudio paunotiza mukadzi pamusoro ndeyepamba ndeyani ndeyababa saka unongochimuna chipa unongochirara mumotokari nevanokuudza kuti unongomona mumotokari saka sei uchiti une mudano baba pamune muchiona mwana wenyu aigara mumotokari mumona arara mumotokari muroora buda mukanhingirika pamusoro zvimwe tonga tichisaenda korara tonga tengoti mwana nemuroora aenda kumba kwavo aende mumba mwaano ari saka tisingazozivi kuti izvi zvinozanga zvazoitikawo tonga tengoti vanhu vari wese muroora mumota mazvinzwa nhasi here nokuti kana zvanga zvichiitika zvekuti adzimai venyu anozviziva hamuna ngozvitaurirana here kuti ndovadadzokera mubvunzo uri kuita sei navo shoko iri rakazopinda munzeve dzangu asi rapinda munzeve dzangu ndakamboedza kutaura naye ndopa akazotiza saka ndopenda kuti pamwe hana inonga ichirova ndosaka anonga akuda kuti kuchitsitswa kuti ona uchiri mwana mudiki zvako asi ona zvawakazviparira zvichiedza kuite zvakati nezvakati kuti zvifambe zvakanaka vakatombomutera ndakatomuona chitotera akabuda ndakati koarara kupi bhaenda panzi panext door varikusere vakasumudzana inini hangu pamaonero angu andiri kuita ka ndimani apa ndiri muina ava mai vemusikana oratapa inini pamaonero angu hangu andiri kuita ka pamukwasha wangu ndikungoona sekunge mukwasha wangu auda kungonzvenga nyaya kuti musikana ndomuda nekuti inyaya iri padare chokwadi pakati pemwoyo wake zverudo nemwana wangu haana asi kuti haasi kukwanisa chete kubudisa chokwadi kuti nini mukadzi handimude ndomaonero andiri kuzviita wangu nekuti hakusi kwekutanga takatomboenda kudare kwasabhuku akatoti tikukumbira nguva titaure pasaidhi vakaenda semhuri ndopa wakadzoka achiti inini muroora taakumuda
isusu tikazvitambira tikati mutakurei muende naye hatingakwanise kukurambirai, asi akazobuda futi kechitu achitiza saizvi. Saka zvinoreva kuti mukadzi anomuda here kana kuti hamudi? Nyange zvazvaari tsotsi saizvozvi kuda zvingaita sekutiremera ndezvekuti haasi move vadhaka kainokumirwa zvaari kutaura manje tikati hausi kuzvitaura tinobuda sei naye, asi nyaya yanyu ndeyekuti pane zvamuri kuona iye vane zvaari kutaura vachitsigirana saka siyo ruzhinji sei pamusoro pakutanga patikatengawo kwasabhuku ndizvozvo futi akangobvuma futi akati mukadzi ndiri kuita sei ndiri kumuda nemushure mokunge anganza sabhuku ataura kuti nyaya yenyu inoda kulipwa mombe. Mukadzi akangotara akati murume ndinomuda uyuyu amushure mokunge atoenda kusaidhi nababa vake vaenda kunooneswa nevamwe kuti nyaya yenyu isoka maonero andiri kuita ikaenda kwamambo muchabhadhara mombe dzakawanda kudarika chi dzamama muchifana kubhadhara. Ndo zvaakazoncha akati aiwa muroora taakuita sei taakumutora mushure mongo atora muroora mwana wavo uyu amai ava vanotaura kuti akubvunza kuti iwewe Jona nei uchitizatidza mukadzi, ivo ndivo vanotofonera Jona kuti usataure nemukadzi wako haaite akashata isi kirasi yako, ndivo vanopa mwana kutiza kwese kwavari kuita amai vacho ndowakumukocha nekuti ivo vakataura nemwana womusikana, musikana ataura kuti makoti ngaauye kuno timbofamba kumaprofita Jona adzoke kumba, vakataura kuti zvara mwana wako umupe mukadzi anonzi Sharoni. Zvikureva kuti amweni ari kuda muroora here kana kuti havasi vane imwe chete, amai nemwana wavo vane linki imwe chete, ngavabude pachena. Pamusoro yodari mwana wangu achitanga kubatwa nemwana wavo ava mai ava vakabata mwana wangu ndobva vamuroora mwana wakatiza zvese izvozvozvo ndobva vauya mwana wavo kumba auya kumba mwana wavo uyu arova uyu anzi akamurova tushamu ye ndakandisipa hangu ipapo tiri kurukova amurova tushamu mwana wamukomana ndobva auya kurukova ndobva arovana neuyu kurukova inini ndobva ndatoita vhiki ndichirwadziwa ndaitosuka hangu chitanga ndakatsitsiwa manje nemwana wamukomana akanditsitsa kurovana kwaita ndanga ndakakotama ndakadai ndichikwesha chikanga ndakadai saka handina kuziva kuti mwashiro wangu kukuya munhu ane zijamu akarova uyu sipa nemhuno pandikuti ndai ndikochii chikuitika mukomana mwana wanzwa mukomana wavo ndobva atidonhera uyu ari pamusoro mwana wavo ari pamusoro ndiri pasi ndakatsitsiwa nai mikochiko chiri kuitika apane zvaitika kupi pane zvaitika kumba amusi ndima sema ndati nai ndava pana panguwai kurukova kuno kurukova nguwai kuya kuzvisvika chiro zorova munhu kochiko chikuitika uyu mukomana chikuti kuri wasisi wangu nai ndo rudo rwacho here ndai ndo rudo rwacho here apo ndakuta sei ndakurwadziwa ndakafema ndichibayiwa nepamusana ndobva ndaita vhiki yese ndobva ndatoenda kuchipatara kati wedu wei ndikuita sei ndikurwadziwa nyaya ndobva ikazoenda kupi kuwhatsapp wedu wei mwana wangu saka Jona pati mama saka zvakadai so tinogarisana chirudzii ndati ndigarisane kwacho ndikutorovana ndibata vakandirova saka tinogarisana chirudziko achitaura kudaro machinda mungatendere zvenyu ini ndakatombopedzawo nguva naye so dzakapera asi ndine conclusion yangu kare mukatarisa muchaona kuti baba vamwe side ranga risina baba anditi svondo rapera vamwe vanga vasina ava vanga vari pere vanga vari pa chikonzero changa chaitika kudaro vamwe vakati enda unozvimirira wega because kumba uko kune fight inenge ichiitika mumwe anoda muroora mumwe haadi pakati pababa naamai mumwe anoda mumwe haadi saka pane anonzi ma-inside fighting anga achiitika kufamily kunokowo mukatarisa zviri kundinakidza handiri kufara chaizvo vabereki vemusikana uyu vari panyaya yekubhadharwa chete havachada kuti anobika mukanyatsoongorora zvakanaka vakuti wede haagari zvakanaka because pakazodai maita zvakanaka chandodawo kutaurira ndechekuti kana imi pamukaroorwa mamusinambogarawo zvakanaka munozoti garei papaya ende hapana munhu anotarisirwa kunogara zvakanaka mumusha maasingazive andosvika achita mablanda kana aita mablanda otsuurwa but because divi raamai vekuku kumusikana nedivi raamai vekuku kumukomana there is a fight pamadzimai aya mukanyatsozvitarisa
mumwe ati wangu haende ikoko kana muchifungidzira kuti achazobika ipapo mumwe woti wangu inini hakurore so mukateerera zvavanenge vachitaurirana kumaraini ava vanonzi mai muchakaura munonotorerwa mombe wangu ndobva ndarodza samuel muri kuinzwa faiti regai ndikutaura kuti mutemo unoti kudii vana mai handimi muri kurorerwa sitereki vanhu ava mukomana akakura ane right yekutsvaga mukadzi waanogara naye waanoda waanozodzidzisa kuti ade baba vake kana amai vake kudzidzisa dzimwe nguva anouya asingatokudei asi akada murume wani mainzwa nyaya yandikutaura right. Kechipiri vana ambuya vanosarura futi mazuva anokuzviziva vanovakwacha vanodi futi vanoda koita vavasingadi futi vavasingadi. Zvese izvozvo matare edu hazvitarise. Chaanonyanya kutarisa matare edu anotarisa vanhu vaviri vai kuti vanodanana here, nokuti tu vanhu ava ndo vari kuzonogadzira musha. Imi wenyu makagadzira kare. Masaidhi aya ari tu akagadzira chii misha yavo. Mimwe misha yenyu yaidzadzambidza asi muripo chete. Ndo nhamo dzamunodzidzisa vana venyu kana vachipinda mumisha. Havapinde mumusha uri straight, vanopinda musha une nhamo. Voshingirira zvamukaita imi kuti muzobereka. Zvino muri kuda kuti vana venyu vangodana from zero. Vowanika vane motokari nema TV mudzimba vakashanda kupi? Naimi kwavakashanda nekupi? Saka mutemo zvaunoita wedare redu rechivanhu unoti ndabvunza Jonasi ati mukadzi ndinoda, ndabvunza musikana ati murume ndinoda. Hazvinei nemafaitsi enyu izvozvo. Vana ava va-over aged ava vanotenderwa kutaura zvavanodi. Mafaitirwa ikoko asi hamusiri munobika navo. Mapanzo zvandataura mativi ese ari tuwa. Kuri kuuya muroora kuno kukumba kuno. Gadzirirai munhu wamamusina kutarisira, nekuti hapana munhu anga akatarisira kuti pachauya mutema mukobvu mutsvuku ichoisi yemwana. Kilasi yamuri kutaura munotonyora pahumapa kuti class 2 kana kuti class 3 kuitira kuti vasikana vaone kuti uyu handisi klasi yake. Asi kana musingakwanisi kuvanyora vana venyu avo kuti ndive klasi hani, vachangotora chero. Kana auya chenyu kutambira, ndozvaitika izvi. Alright mwana, because ichoice yemwana. Haikonai kudzvanyirira vana pamachoice avo. Imi makada makatorwa muri vatsvuku kamai. Muri vatsvuku kai? Mwana wenyu mutsvuku ka? Iye arikuda mutema. Zvaperawo ndo choice yake iye. Imi muri choice yababa, hamusi choice yemwana. Tapedza apa. Ambuya. Oyo. Kana ari murombo ndakadiwa nemwana wenyu. But mutemo wedu isu kuno wedare manje hauna munhu anoti handiroore nokuti ndiri murombo. Aiwa. Dai zvaidaroka vanhu vaingomitisa vari varombo vachingomitisa vana vevanhu chete nokuti havabvisisiwe mari kumatare. Hakuna mutemo wakadaro. Isu pamauya apa baba mauya makamirira dzinza raJonasi. Ndimimi dzinza raJonasi. Ndimi munoroora imi. Imi baba mauya imi. Ndimi dzinza remusikana vaSharon. Ndimi munoroorerwa imi. Hatinei neurombo hwevanhu isu pakutora vana vevanhu. Ndo zvinhu zvamungadai makatsurana kumba kwenyu kuti uri murombo. Usaende kumba kwevanhu. Kuvhunduka kuita Jonasi makuwa ake. Aifana kutotya mukadzi kana akasangana naye wotiza. Akamutondedza kuti uyu mukadzi ndiani pasina kuvhunduka achirara nemwana womunhu. Semu munhu waakarara naye asina kupirwa iyeyo ndo munhu auya pamba. Hapana chekutiza apa. Haana kuchinjanisiwa mukadzi uyu Jonasi. Ndouye. Maita zvokuba officially given. Hani ndizve? Zvapasa kati. Iwo ngatizo kupasa chete but kwese kwanga wachinyora matesti wega.
Musayani iyo. Marizaza akuya wakuti ndakurwa neani wakanyorerwa naye. Zvakanaka baba. Tinoziva munomburidza asi muri kubhabhatidza undururani. Undururani womufana wekuti ari kuvhunduka. Jonas haavhunduke. Because hapana akamubatira mukadzi uyu mamusipo mandima akamubatira. Kusaka adi kuvhunduka. Kana akakwanisa kuwana wega urara naye musipo imimi hapana chichatyika Jonas watopinda mumbasa baba. Izvi zvaakuita izvi inyaya yefight yaanenge achinzwa nenge ichiitwa. Mukatarisa kudivire kukuku kunana bhudhi wawe vakuru wafuti mukwasha chamunoda michiko kuvanhu inyama yedhongi kayaidyiwe chamunoda uku imari kudivire kukuku handi ndizvo ko izvi zvemafaiti vari kupinda fight mari yacho inobva kupi kana varuwa munhu anobhadhara hani muri kuona kuti there is a chaos iri kumusha kwevana. Mwana uyu akatizira uyu tese tinogara pasi totarisa makore emwana ane kodzero here yekuumba musha kana asina kodzero toripota kumapurisa kuti mwana wedu akatorwa asi ari andachi handi ndizvo here ndo panotenderwa ana amai ava kuno withdraw mwana mumusha kuti ambokura ari mumba mavo amaya. Pari zvino hapana withdraw inoitwa kumunhu wamusina kuendesa imimi. This is wrong. Mazinzwa ndazoona pari baba achiti ndo pandikazotora mwana wangu mama muendesa ndimi unotora chinhu chausina kuendesa chenyu kuripota ndashaya mwana aendawo hanzi kuziva kuti aenda papi tamuwana isu rai ndamuwana ari kutobika baba saka ndiri mari dzangu dzokubika kuti achi zvimwe zvenyu zvamuri kutaura apa izvi ndezvekuseri kwakoni sokuti munyatsoongorora kuti nhasi abatiwa zvakanaka here izvo munozviita kumba kwenyiko kuyokwe asi kwaaenda uku anoshanda ndokuti azive kuti imba inomirwa kunobikwa kunotsvagwa huni kunoendwa kumunda kwaaenda hatidi kujaidza vana kuti vaitiwe bhata uku vachibvisirwa mari wrong. Mukaona mwana atongobvisirwa mari mudare amai akutonomira imi amai nzeve dzenyu nemazito zvopofumara kumaraino anoswera achishanda iko ari kushandiswa kusvika nguva kwei makamonitwa nani nguva yamunoshandawo kusvika ndeinenderana nenhamo dzepamushaka handi ndizvo isu hatitarise izvi kunororwa vana vedu hamene iko pamwe vachirimo izvozvo kutaura kwandiri kuita so mumunda ndokuti vawane cheuviri. Saka ndiri kutaura pamasaidhi ese kuti vana vangu iyi system yamuri kuita iyi munotadzisa vana ava choice munopa vana unzenza. Mangwana Jonas ari kuputiridzwa kana vari amai vacho vari kutitiza mirai muone dziri kuya naJonas munosara musina kana kiti nokubhabhatidza mwana chamunofanira kuziva chete ndechekuti Jonas mukamubhabhatidza kuti tiza mukadzi auya right pane mumwe ari kuuya futi acharamba achitiza asi mimi zvamukashandira zvichapera ndokuti muzive kuti mwana haabhabhatidzwe kana akanganisa anonzi hoyo mukadzi gara naye handi ndizvo ndokuti akure. Saka handidi kuzvinzwa pakati penya chandiri kutongoda ndechekuti uyu ndaaende kumurume wake sokutaura kwaaita uyu ndaatore mukadzi wake sokutaura kwaadi izvi zvimwe zvekutaura nanatezvara nana aiwa hatidaro hatisiyanei nazvo tanzwanana hatisiyanei nazvo. Isusu tiri kuda kuti vabereki mutsiure vana violence nemwana womunhu haitenderwe papi pamusha tinomuvharirira kungorova mwana womunhu chete mujeri kunyange uri murume wacho kujeri hapana munhu anotenderwa kuranga munhu waunoda naye uri kumuroerei handi unomuda here mudzidzise katsika dzepamba ipapo kwete kumurova. So iyo dapedza iyo matimana ese budai vanhu vari kudanana kana vachidanana feki ndipo vachaona kuti havana kungwara futi mudare rimi rineri vazvisungirira ende uri kuzvisungirira pachinhu chausingadi we don't care about that but tiri kufamba nemawedzi hatikwanisi kuvhura mwoyo yevanhu ava nemapanga kuti tione kuti mwoyo wataura chokwadi here kana kuti wanyepa. Pamuri apa hapana anoona nyaya idzodzo asi tinonzwa zvinotaura munhu pamuromo wake tobva tafamba nemazwi ataura chi munhu
saka uyo atanda mukadzi uyo atanda murume fine takuenda paroora handiti kaka ndokwatakuenda zvimwe zvese tapedza izvi takuenda paroora pamusoreda ndada kubvunzawo kuti vanhu ava vanyatsokutenderana here nokuti mangwana ndizoda kuona futi musikana wachiuya kumba kwavo. Alright, budai muground imimi budai imi hamusi mambo imi hamutonge imi mukanzwa mauya pano ndatotaura izvandotaura ndozvandotaura timi rutazavana kuenda imi munoti vanyatso vanonyatso kuita vacheme here naimi wanga wakateerera mudare chichema imi munyatso zviri kuda tete ndabvunza pano musikana mukamunzwa mukabvunziwa vekumusikana kuti mazvinzwa here zviri kutaura mwana wenyu hapana chamataura kusvikira ndakupa judgment mozoti anyatso imi mapiwa mukana nai mukana wamawapa wese kuti muri kunzwa here zviri kutaura mwana havana kuzvinzwa anga achida kuti mangomurambanise vana aiwa kwete inini pane pandandabvunzira pamusoro imi tete imimi kai hapana side renya indaa munomuka panguva isiri yenyu nguva yanga iri yenyu yese makanyarara why tati chibvunza apa mungadai mataura wedhi iroro pataura mwana kuti anodachi murume wake handi ndizona ive dai ava ndipavanga vachiti ini ndiri pano ndakadai but havana kutaura kuno kwabvunziwa kunzi muri kunzwa here baba zviri kutaura mwana imi baba mazvinzwa here pamusoro ndachingoti kaa vachiri kumbotaura vakuru kusaka chinyarara ega vakuru vataura kudaro ndatenda kana zvatonga tozvitenda vakuru vataura chandirisiri kuda ndechekuti muparadzanise vana mukangoda izvezvo kuno handichaje mari nokuti ndiri kukuonai muda kuita bhizinesi nevana rokuti tovachaja vari kunze kwemisha vowana vamwe vochajiwa futi vari kunze kwechi kwemisha weti ndatitorei tinongopiwa mombe dzedu chete saka aiwa dare rangu rinoona zvese izvozvo noona handi nokushandira kwaaroorewa haagari mumusha mababa wake kusvikira amuroora ati handimude handi ndizvere hatiite kubhabhatidza chivi chakadaresi handichaje munhu ari kunze kwemusha nekuda kwake no mokona kutogara naye asina kana sendi kana mamutora ndimi mati ndaasaroorwa handiti naye ndobva ndawithdrowa nemacharges mogara naye koko momuendesa kwamuda kuti azoroorwa zvapera asi kana iri nyaya yekuti uyu ari kuda uyu ari kuda uyu hainei nemi iyoyo budai imi ndakataura nemusondo rakapera kudhara ndikakudzai urongo hwenyini hamufanira kuti ndikudzokorodzei futi pane vanhu pano satete makatadza kuplaya role dhara kumashiro right vana atete vandinoziva ini vanomira kwete zvamaamuchita hazvisi ndosaka manzwa ndambojamba chapter inya ndikakutsura isondo rakapera right regai ndichidzoka kunoku kwababa vemusikana ndati taakuroora ka madziche kana vana vati uyandaenda handikuroora tezvara mati kudii hairiroora zvayo vanofana kukubvisa ndozvati kubvunza ndikudei right iye hatibvunze mukomana manje yamukurira ndopaanovhunduka apa baba jonasi manjani kwanga achivhundukira kunze kwemusha kwe apa ndaavhunduka right muri kuti kudini musha mamapinda anzi 6 mombe pamusoro ivavo zerora handirambi asi mukwasha mukoko haperi kudyiwa tichangotiwo petinonga tawanawo tichingoendesa rushoma nechisho mazvinzwa baba hanzi mukwasha mukoko hatirambe zvamataura izvozvo hameno vedare pamombe dziri kuchajiwa idzi muri kuti kudii mombe dzakamira danga here kandiroora hanzi mombe dzakamirire chii
danga chete hapana zvimwe zvinhu apa alright mozouya nelist ndoziva kuti majumiwa handitika ndokuda kuti munyore list moyana ari kudare kwangu handitika jonas idzi dzanzi ndedzedanga idzi padanga hamene kuti kwenyu munoita sei ndopane yehumairi apa chabviswa ega idzi idanga chete right kuno munouya nelist inotaura kuti kwenyu munoroodza sei tinokondrora futi dare racho su tinorodzesa mabranda aya mandevere mazezuru tichikondrora chaji ndobasa rediro hosamboti nyaya yekuroora haisi yekutengesa ndizoka ngati kuroora hakusi kudi kutengesa saka ndikuda list renyu rese rikwane tozorongorora nedare rangu kuti roora iro riri ndo ratiri kuitawo kwevamwe here nokuti vana imi makafanana kwese kuno kubhuku kwangu kuri vamwe chete anzwana naka baba saka ndari kurumbidza kuzouya ndikurida list nokurumbidza then todzoka kwamuri mune chama mida kutaura ndauraiti chendada kutaura pamusoro pelist rataura vati mombe 6 isusu kwedu isusu kumandau tinoti dziri mombe unokwanisa kuti hafu dzinotsika hafu mari kumandau kwenyenda munoroora ikoko pamaroora hausi kumandau ndosaka chandataurira ndechekuti munokumbira ndinozviziva shona ndeinopesana handiti kukumbira kuti tezara isusu tinoda kuuyisa iri mari handiti because mombe idzi tadzinzwa but tinoda kuisa mari saka mungatiitirewo here hafu dzinotsika hafu mumari ndozvinoitwa ati baba kwashi masunzwa tezara mene kuti munoti kudini takawana mari uisa umwe hafu yemombe hanzi zvose zvinotenderwa zvinotenda pamutemo wedu mombe yedu isusu $300 handiti ukaiwana iyoyo wabvisa mombe right apa tiri kuona kuti mwana akaita zvokutorwa ka kuenda kawo right saka panapa tiri kuti isusu jonas tinomboda mombe imwe chete sezvo tapinda mukurima kudai inoratidza kuti kwasha uyo ari kuda chi handitika wani mombe inomboenda chete mukonotsika kuti hatitaure nemuromo zvaachitaura jonas ichi apa ndipo anofanira kuvhunduka manje inongoenda kwana atedzana chete yauya mapanzwa ka baba pamusoro izvezvi ndanga ndakatiomerwei uranga zvisikaitiri kuti pamwe kupera kwajanuary ndonga ndamboedzawo kumhanyamanya january atenda kurefu muchibikirwa zvenyu makatobikirwa kare maita laki kuti hatisi kumboya kuzirikavha ka tinouya panyaya dzakadai chandodawo kutaurirai hapana mwana womunhu anotestwa gatimboona kuti aliita iro munopera ndimi vaona watotora mwana womunhu usingamuderega kumuti ndinokuda siyanai nazvo panapa toda kutobvisa mweya wakaipa wanga wapinda pakati pemafemiri mangani maviri aya tinoda kuti mweya kwana atezvara uko vaone kuti chero akadaro but mombe yangu ndirichi handi ndizvo nai chinoita kuti vapenge vanhu ava mwana anenge achirohwa kunonoseni akaenda kunopiwa mari yekurohwa hakuna zvakadaro imhosva baba mhosva haipiwe nguva dai makaroora direct ka ndopamunotaurirana mudare menyu imomo yekuti aimbonimirirai ko zvinoko kana yauya kuno ichiri roora here mukaona yatokura kuya kuno yamhosva ine nguva yekubhadharai mandinzwa saka tiri kupai tumaweeks inini muno mudare rangu ndinongoti mandibhonera kuti mauya sababa zomirira pandiri kupai 2 weeks 14 days tokuenda kunotsvaga mari 14 days
ikauya iyoyo muchaona kuti family imwe yaunodi unotara kumwoko motsvaga-tsvaga wamuchiziva kuti mukwasha ndipanozongopotaurwa tsumo yekuti mukwasha mukoko haupere kudi kwete usati wamboprodusa kana uchi wachitongoti mukoko uyu kopamwe hauna nyuchi zvai dzinogadzira uchi wacho tanzwananaka mangwana musatendere dare rangu kuti rizouya raakutsvaga zvinhu izvi rinozotsvaga zvakawanda kumba kwenyu hatidi izvozvo vakwasha vandinotonga mudare rangu ini vane hunhu vese nguva yavo ikakwana vanouya vega pano vega havadi kuti ndibude ndikabuda very expensive kuturani handizvo saka ndinongoda kuti nguva ikakwana 14 days tatisa date tobva tatonyorerana ipo pano baba kuti musi wakati tirege kuzoya taakutora dzamunorimisa good kuseni ini ndisati ndatambawo krismasi vakomana mombe yatezvara inenge yasvika papi zuva raberekwa jesu yai you are lucky saka tezvara mainzwa kai mai 25 uyai kana kuti waya before chazvikanakira mungwaya before tokutambira nyaya dzenyu tobva tadii tapedza imi mukauya pano 25 chedu isusu taakufonera kana makangwara zvamunoita musi wacho wamunoi muchiuya kufona ndaiwana tobva tafonera tezvara semudhei hatidi kuchengeta mari dzevanhu panezvi pamunoya pacheipa munoya makateerana nemuridzi wechi wemari muchinyatsoona kuti yaenda mumaoko mani taroora zvechokwadi ndozvinoita dare rangu mapanzwisana good right mondipawo nhamba dzenyu 078 76